There is a trending video on social media. The Minister of State weMashonaland West Province Affairs and Devolution Honorable Marian Chombo vanobuda panapa vachiti aiwa we have deployed security forces aiwa in the country aiwa ari kuuya achistopa mademonstrations ari kuitiwa aiwa tomorrow the 31st of March. Tona panapa voya aiwa vachisangana nevanhu vanoziva mutemo vachinzi why is the army being seen in the streets. Basa ravo nderei? Yes, the ZRP, it is their mandate kuisa peace nerunyararo mumastreets, but why is it muri kuuya muchiintimidata vanhu aiwa nemasoja? Anoti subscribe like on the bell icon. Tinoda paenda pafadzema here panapa anomuda nyora achiti good day Nick Mangwana achireply to this post. Pano achiendera mberi anyora achiti let's assume there is a need to maintain law and order. The constitution gives this mandate to police Zimbabwe. Why are we seeing soldiers all over the streets? Who has deployed the army? What is their role? In terms of what law have they been deployed? We want peace. We need new leaders. Ndomashuka turikuona kuti aiwa vanhu advocate vadzemairi vanouya panapa vachiti aiwa according to our constitution, yes, maprotest aya ari kuitiwa. Tinoona kuti aiwa law and order inodikanwa. Mapurisa, yes, anofanira kunge ari mumastreets achimaintaina order, but why is it army aiwa nemilitary vanoonekwa all over the streets? Kunoonekwa matengers, kunoona military equipment irimo aiwa mumastreets. What is their role? Who has deployed them kuti vatore this role? Mashoko ari panapa achibvunzwa naadvocate Fadzaimer achiti aiwa isusu tiri kuda runyararo, but kana muchinge makutoshedza masoja panguva inoi ndimi makutotanga neviolence mastreets moisa the blame kumacitizens. Mashoko anoyatogwa panapa naadvocate Fadzaimer tinoona kuti the regime is panicking. Panguva inoi yairi in a state yekutya vachinyatsokuona kuti aiwa pomushogeza panguva inoi aiwa anova war veteran auya zviri very decisive. Ari kuuya panapa asikaiti zvekutamba, akataura maadresses ake akati aiwa musi wa31 takaronga aiwa makunun'unu maudzamoyo. Imbuto dzemafunguro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi? Patoona kuti aiwa muHarare muBulawayo aiwa muGweru kunana Mutare Masvingo panguva inoi hamuzi kudyiwa rinopisa. Tiri kuona kuti mariot police aiwa ari kutenderera aiwa panguva inoi aiwa vanhu vari kuva threatened. Panapa vanhu vatopa locked mudzimba vachiti aiwa tava kutotya kunyange kutobuda panze. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pinai comment section medu tudze mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.